Maiti nyaya yakambotongwa pano uchiyaziva igore ribiro takavatongwa vachita vanodanana ipapo marudo amenoti zvapenda chii chaakuitika naiwe kune murume ini mukadzi ndakazombata muchikoro vanamubvunza kuti kuizvi kuzvitresi akati iye handichada imba hama dzangu dziri kuti unoramba uchigara sei nemunhu asingadii neswisiso hama dzake iye sekutara kwayo saka chinzi hanzi mama vakati hapana mablessings aunowana ukaramba uchigara neimba kugara nemunhu asingadiwi namama havasi kumbokufarira izvi handizvo tikati chindipa gupuro akati hapasi kundipa gupuro ndaimurekodha zvisina kutaura izvanoziva ndikati akati hapasi kundipa gupuro ndikati alright ndiva ndamboda kushinga kugara ndiva ndabata foni yake zvikanzisiya foni hapana kana mari yako apo foni iyi ndakaitengerwa nechikomba changu zvirimo foni zvandikutaura sisi rake vangu arikuonga kusvika ini ndazoti ndobva ndasiyana nazvo ndakabuda gupura akaramba kudiwa ndaunza hama dzacho zvikanzi tikuda mombe 3 ne700 pamusoro ndikati ini handisi kuzvikwanisa ngatichiendai tonoenzaniswa nedare kuti ndiwo muripo wacho iwandobhadhara kana zvadaro chikomba chake ndakanochiona ndakachibvunza chakakumbira ruregerero chikati ndandisingazivi kuti mukadzi wemunhu ndakachirekodha futi zvokuti munhu kutoti kana kumushedza kudai anotoa akati sori apo handazo ndaiziva ndakangomuonawo kumusika akanditi ndipowo mari yedringi ndakamupa mari yedringi ndo pakatangira nyaya idzodzo tikafanira foni namba ndo pakabvira kudanana zvandikutaura ndakarekodha zvese zvaitaurwa nechikomba chacho ndiwo mamiriro akaita ndeyo saka izvo ucharamba ndichineswa manje handichada mukadzi hauchada aiwa handichada amai okunzwawo ndakabata mameseji mufoni make ndakamatora mascreenshots ndinawo watora mascreenshots asipo ndiri mwana mudiki wandomurukasaiti ndapanda tokuita zvachese zvandaita iye akati achada ati achada paakazodzoka tiona ndiwapatikazoya kuno kudara paakadzoka akuti ndakuda mukadzi wangu abvadzorwa mumba kwedu akati ndakuda chi mukadzi wangu takadzadzorwa futi kuno kuchi kudara ndopakatora foni yangu akatanga kutora mashort screen achisenda chi mufoni make ndokuproof yangu chikubudisa nhasi but kumashure patikaya kudara ndokutanga hana kumabudisa nekuti aindida angasati aona mukadzi kunyora ane mumwe mukadzi anotautatarire mukadzi wake asi andambodzoka kudare ndichiya kuzoti ndauya kuzoripota ndikuda mukadzi asi ndakatoshedzwa kudare ndaripotera vachida iri nyaya yepfuma yavaita ndoyavakwete kuti inini ndakauya kudare andambodoripota kudare ndichitaura akunyenye pazvakutaura amai muna abereki yenyeba munani mama anyadzodza kudzidzoziriti iwe akafonera vachachiti handichada mwana wenyu aripo akati handichada mwana wenyu akuzvionera handadzenga kati kana wati hauchada chiuyachi nemwana wedu kumba negupuro rake tomunganzodzai kuti kuno kunokudaira kuti iye akafuna murume mudzimai uchine rudo naye here aiwa mukadzi murume uchiri kumuda akati akundida nedzoka tikuda kuti zviri pauri chai pamwoyo pako kwete zvekuti akati ndichiri kumuda kwapata hachada kana kanati hachada akakusunungura kundipa kozamborehwa izvi ndizvo chokwadi kuti imakati mama yenyu akati handidi mukuwasha uyu
atikupe wane blessing yenu kuti vabereki havasi kuda ari kunyevera une mhuri yakadi ndine mwana wake anga akaroora akatozobvisira pfuma muno mudare tatomboya kuno anga asati anova petinezita saka akabvisa akabvisa demendi netsvakire kuno chete ndozvaakabvisa wati mukadzi auchada inini nawe kuti ndakamuwana nechikomba nandicha ende akandiudza futi ndofunga ndaisotara kuti ndakamurekodha ndichimutongesa kuti kuzviitirei akataura kuti inini handichada imba akatodai maoko yake zviri mufoni uyu achitaura iye ari kutaura kuti zvechikomba ndakazviita taane 9 months tisisiri tese ndezvekunyepa zakutaura zvese hauna kumboemberera kanogara ndega kuzoti pakadzoka tizoya kudare ndo zvataitatzokwira kuti ndakadzoka tikarisana inini handina kwandakaenda uya aita chikomba ndichigara naye zvikomba ende nyaya yari kuramba kuti anzi handaumbotaura kudaro kuti mama wangu ati havadi hapana blessing yaunowana nyaya iyi ndakararama marriage iyi makore ndichishingirira ndofunga ndaigara ndichingoatapa naiwa mbuya vangu kuburikidza nemasisters ake futi yeizvo atiti vachifona vachitukirira vachidini ivo ambuya vangu futi vakatozomboya futi pano padare muripo vakapupura vega vanavoti handidi mukwasha haasi pamwoyo pangu makavabvunza nini vakati ndakagara ndisingazvide kubva zvichitanga so uyu mwana uyu akaright uyu but influence yakabva kuhama dzacho especially ana sisi vacho ndo vakafurira mwana kuti apanduke atange kuita zvaakaita izvi vapinda mba mangu kutonga kusika kwekupesira indikaisawo maripotsi kuti uyu ndo zvaari kundiitira hapana hama ikwanisa kuuya kuzogara pasi nemwana but uyu munhu anga asina kudaro nenyaya yekuti hama ndudzi asingadi kukwasha especially ana sisi vacho vanotitukirira zvimwe zvekuti ndotadza kunzwisa kuti ndakambofurirwa ende ratozviita nekuti yanga kudaenda akabuda akaenda tofunga ndakasara ndakazvitsvagira muzeve yangu ndachitengera tiji yangu nefoni tatumwa nesamunhu takati nderei zvanzi tisati tataura zvakawanda tirimbotaura maererano enyu menyu muri tu ndakati handikwanise kuita sei kutongwa neni ndichinotongwa kutichi kwamambo handitongwe kaviri asi ndiri kana matini kudiwa kwamambo ndikwatongaita sei kwandinotongwa ava ndokuva ndichi ndikujerera dare ndati kujerera dare kana matini kudiwa kwamambo zinonide kuti tichi ngatigarei pasi timboita sei timbotongana tofunga ndovakaingepo vakati tinozvochi makujerera dare ndakati kana mauya neapproach yakanaka pepa ndoita sei ndotambira ishu yaanenge ichitaura kana vachiti hatitaurei vanenge vachikutaurirai maconditions muri kudiwa kudare musi wakati tange tatopedza dare kune muri kwedare mari yakati ndozvavangaida kukutaurirai vanenge vasingatongi tange tatopedza zvese yange atungonzi tingotauromera nemagarisiro anamaita ndabva ndaramba tofunga vazi vakanditambidza vakandivangwane bepa ndouyangane bepa apa ndichitambira bepa ndakati bepa handitambire bepa mwafananitambidza chi ndini kweteka handitambizwe bepa nakuti apa nditikasika chi kutambira bepa chiita zverafu nanamuchifanira rendechi mumba mangu mandozvibhadhara rendi apa ndoramba pakandoramba mandakabatwa neava kumusana havana kodzero dzokundibata kumusana kwangu tofunga uyu pakandibata yendezake ndakapfeka ndeisi zavakafauraisi amai isusu zvedu tajaira nyaya dzidzi
Zvamuri kutaura izvi zvazviitike. Hazviitike zvamuri. Dai pane munhu unotabva naye kumba kana Hazviitike. Handiti makazoenda kumapurisa, mapurisa akakuti ichi. mapurisa akatiyananisa saka tadzoka kumba. And then avatenga kumapurisa kubva nditi mambo afona akati losochi mapurisa anzi mutambidzi bepa. Mapurisa akati hatina kodzero dzekutambidza uyu bepa because ndezvechivana. Dai zvakupoti taimutambidza bepa. Hamunondo zvange mavaudzi. Kana muchirizisa mapurisa anofanira kubatsira meno mapurisa enyama akaenda kudara papurisa. Ndakaramba kutambira bepa because ndairitambidzwa nauyu. Au mange matuma uyu here namwe matuma mupurisa wenyama. Statement ikangwabvunza murume akasvika achivatambidza bepa ndini kuti andaituma uyu akatondipereza just because akanga asingazivi house number yeipamba panogara apa ivo ndikatosvika wabvunza ndatorekodha pasi rangu house number yepanapa ichii ndizendasvika ndazodzoka ndozandienda panamba yakati vakati handiizivi vakazoziva muchidhiro chavo vakatsvaka papepa remagetsi ndopavakazoipa namba vakati vasingazivi namba yeipamba pasi takaita kuti vazobharirana hembe inhau yekuti akambe vakanga vatora bepa vaida kuisa uyu murume bepa muhembe achiwa nemhangata sei ndopakatangira ndaundi yavavo ndoinya yakaita kumapurisa tikasvika kumapurisa tikatsanangura nyaya vakasonzi imimi dai musina kubata munhu kora ndingada tatora mukoma tamuvharirawo ndoikatigadzirwa nemapurisa vekuchiwaidze tikapedza tikauya ndikatoti ndikumbira totora chikwama changu nyadadonhedzera mumba mavo ndichita se ndichivadziirira vakaenda vakazotambidza chikwama changu handamubva mune chakashokera ndaitodzirira imi muchiita dai ndanga ndakubata yangu ndakasara kumapurisa makaenda nyaya ndivemi muri kunetsana kuti musade kupinza kana makesideni isusu vedare kana mumi muchiwirana hamufe makatiziva kana kuona toti tisangane munenge manetsana zvamaita izvi saka musiyare nezvekusvibisa dare kupedzerana nemurume wenyu handiti ndozvatia kana wakasimudza Konsore mose muri munhu ndakamiro vemwana musikana pavakanetsana mukuwasha wangu tapiwa nanolini mukuwasha nyedhuya ndizvo tinoona tapiwa nanolini vanetsana nolini akandifonera achiti mama ndarowa inini nekuziva kwangu takapinda mudare muno mwedzi rakapera 2024 maybe muna April vana vakachinetsana semubereki mazana dzimba dzevana vedu vazhinji hadzisiboka dzivana tete ndofunga denda ndatoona mwana tete vaimirira munyaya dzandanzwa dzekutanga but handaona kana kana tete vana ndakamira semubereki pakati pevana chida kuti vana avagarisana vayanana ndakauya muno muna April mukwasha wangu indatoa nyaya yekuti kunetsana vari kuita neibhini ndo musoro wangu wenyaya yekuti ndikuda kukumbira kuti vana vangu avayananiswe ndikudzwa shoko rekuti vari kunetsana mumba mavo varovana tasvika pagura yana kuzoti tichifisisa hatida kuriga munhu nekuti taurayirwa mwana musikana indoti dzora mombe idzo dzemunhu akafa handisinosvika ipapo kana vachirambana vorambana kana vachienderera mberi voenderera mberi ndopoindi ndakauya nayo ndakatora muna April muna April imomo mukosha wangu ndamukombera mhosva yekuti maybe ini ndaida kuti zviri pamweyo pakesekutara kuti ndikabata mwana wangu nemameseji zhinji ndoyaipoint chaiyo ukabata kuti yandaida kuti uburitse last year April wakatadza kuiburitsa wai wakanga uine kwakatarisa zvadaro mukwasha wangu ndakataura kuti pane nyaya dziri kunetsa but dziri kunetsa zvichitaura kuti mukwasha wangu ane munhu ari kuyanana naye ari kukonzeresa kuti kunze pakatonakidzwa mumba make anosvika oita noisi dzikanzi aiwa hamusi kusaidi iroro murambuya mukwasha wangu akamira pamberi penyu changamira achibheja kuti ina handina munhu wandinaye ndakatemba nemudzimai wangu April chiunza pfuma yamakamutemera tikanga tatenderana semhuri imi muchiitsigira hausina umwesa mutumi wachatsvaga dare ndoritavisa mutumi wako mukwasha wangu akauya munomu $260 ndo mari yakasainirwa nomwana wangu mukomana ambounza tsvakira kuno yake muri muna October pa13 years vachigara vese akazokwanisa kuwana mari gore rimwe chete rira 2013 takazvigamuchira zvakaro takabva muno muna April achiti handina musikana wandoda kuroora kana kuti wandiri kuita kuti mishonga inyanyemba mangu April, May, June, July, August, September tomoti August ndopatakanzwa kuti atotakura zvinhu zvake zvese nemotikari akatenga muno mudare achiti handina mari but akazokwanisa kuenda nomisa mari yekuti atenge mota takati anyway sometimes motikari yakada kutenderedza kutsvaga mari yekuti aise kudare nekuraramisa mhuri yake abva kudaro hatina kuzombomona zvachose kana muno kudare ndakafanira ini musekretari wamambo ichiti kwamukwasha wangu muri kuti chiiko nenyaya yake mukati heni $10 nyaya yenyu tenderere mberi ndikabudza vana vakomana vakati amama
siyanai nazvo. Chatokoshesa kugara kwevana zvakanaka. Zvekuti mucharamba muchienda kudara zvazvo zvinoshanda. Takazviregera. December takanzwa kuti mukwasha aroora. Totore mafotos ake ari kulobola, ari kufotoshoot. Izvozvi last Saturday kwaitove nekitchen party yemukadzi wake. 20 akasa message mumafoni achitaura kuti musi wa20 March musi webirthday rehure rangu ndomusi wandiri kuchata. Mwana wangu ihure rake asakagara ne13 years. So nhasi aroora mukadzi waaenda kuitira chivana. Ndiye waakutaura kuti akuchata naye musi wa20 wari kutaura. Saka inini nyaya yangu iri kuti varwa vanetsana kumba kwawo ikoko. Mupurisa wenyu akazouya yaamandi kumba kwangu kwachireka achitaura kuti mama ndikumbira uregerero pane zvandakanoita kubhindura nezuro. Ndakaenda ndikanoda kusevha Samoni, but mwana wenyu musikana akaramba Samoni. Ndikati baba chokwadi haimbobvuma Samoni nokuti kuenda kwemurume mubaka ngobuda achienda anoziva kuti murume akutoenda kunoroora kutonotanga imwe mwiri. Akatozozvona musi wa29 December vanhu kana vakaroora 29 kana vakaroora 28 because yakatozorovhiwa mastatus ndovakanoona vanhu vachitori palobola vari kumafotoshoot yaya akagirevha musikana wake. Saka akaskrima zvekuti ndakatya nazvo pafoni kuti munhu anoti watsva here warwara here waita sei. Zvikanzi mama handisinyatsoona rega ndisendere vamwe vangu kana chikwanisa kutsanangura reve kune vana vangu paChristmas. Akabva asendera vamwe vatazvoona kuti kulobola kuri kubviwa. Vandafonera vanhu vecounseling kuhospital kuti vaende nokansela mwana. Ini ndakati handipindire nyaya idzi dziri kudare mwana wangu handiri ikoko. Takasiya dare tichitaura kuti mukwasha ngauye nepfuma. Iye kuti akanga achiziva kuti inini ndiri nenyaya yagara iri mudare kare. Ko kana akarwadziwa zvekuti asvika pakuti aroora akadikidzokera kudare. Akanga ine pekutangira ko. Paipai takambouya tichitaura kuti ana mbuya vangu vari kutoda mari. Nhasi ndabata mwana wavo nechipombo. Dare kuchiona kuti mukubva ipapo muchienda kupi. Zvino akati inini ndiri dare. Akakushora pamusoro pazvo achitaura kuti inini handina mari but akanotenga mota yakakwanisa kuvheza achigara nemwana wangu kuti anoroora haizi problem. Ndazwa chakamira muchiti munhu anokwanisa kuroora vakadzi vaanoda. Sometimes akadzokera kumwana wangu ambonoroora handizive. Asi chimuromo waakusvika pakutaura kuti haachada mwana wangu iye nenyaya iri muno inofanira kubhadhirwa pfuma. Chitangireyo ipapo muchienda mberi. Sekure tinaswere kuyamukwata ataongozviri mumwoyo make ambuyo vakatiwo kana cheridani vatiendere mberi asi kumanikidza dzimwe nguva kuti vanhu vagare pamwe chete zvinogona kudhura futi mangwana. So takumbira changamiri tipedzisiro nyaya achangamire kazhinji havanzoda kurambanisa vanhu ndevafana kuti kurambana vega. Vabereki vacho vachinzwa kuti vana vadi varambana nodakati iyo hauchadiwa ndinge ndatukanganisa hamene shamani iwe wati mukadza uchada nyaya yechikuyamba ine mukadzi andichada aiwa timboti achikombaka mukadzi akubonerisi mwana mudiki wayo munoti mukadzi haungagari kana vhurika zvizokunyemba zvamukati olubunzi wakanoroora nezvokunyemba ndatobuda mumba ndati zvokunzi chokwadi wakanoora saka wochimbotipo ukapfuma yatakakuchachi yekuroora uyu vandiona mwana i zviriko unoroora kana uchimuramba wamuramba asi havana tezvara unenge wavapa nasi ndatezvara wako ndambeyaona kune mwana ko ndine ndichirova ndichibvisa yazvinhu yakata sechii taurayani ambuya ndinoda kungodaira hangu mwana wangu mukomana mune risi riri munhu rakatosara munhu rikangofana kutsvagwa rotariswa ubve paakasiyira nepaakanga ataurwa namabota aiti akaigirwa kusvika pakunotsvaga imwe mari ikuroora mwamukadzi kuti usati watora mumwe. chatinenge tatoda timuwirirane pane mwana nodistinjere ndambuya vakwavo kana pano zvaitaurika
zvinorwadza nekuti vanenge vachiona mwana wavo ari kutambudzika. Iyo mukadzi wopo wakazokanganiswa kuti waifanira dai wakatenga manyatsorambana ozonogara neboyfriend. Ini chikundurwadza ndechoti neodiyo yaakataura kuti handichada imba. Akataura futi kuti usabate foni yakatengwa nechikomba changu zviri mufoni. Handiti ini handingagari panhu pakadaro. Nyaya idzodzo ndikada kuzivisa hama dzacho. Ivo amai vacho vambuya vangu ava vakangonzwa kanyaya kumba kwedu cheteka, havagone kugadzisa, vanongobaya foni vakananga pandiri vachipenga zvokuti haitu vanenge vatove kusaidi kwemwana wavo kudhara havana kana evidence ezvinhu zvacho zvavaudzwa nemwana wavo kuti ndezvechokwadi here. Ndakambosendera Tsano futi message vanonzi Tsano Trimo, ndikambosenda message yanandabatawo ngati Tsano ndozviri kuitika izvi. Vakamoti handigoni kuita sekukugadzirisai ndofandasiyana nazvo. Ndikafonera Tsano Eric vakati ivo maakufona nhasi nekuti mahurirwa masangana neproblems maakuita hatina kubva takaona foni yenyu kumwe uku kugara kwese maakufona nhasi abva ndasiyana nazvo. Uye achitaura zvaanoda mumba ndikaona kuti ndakaramba ndakagara nemunhu ari kundiudza kuti foni yakatengwa nechikomba changu ende handichada marriage zviri mufoni. Ndakamupindura kuti iwe kana uri kuudza mbuya vako zvokutaura izvi zvanga uchitaura zvokutaura izvi abva atoramba achitoenda mberi. Sisi vakangu vatoripo, inini ndakapedzisira ndabva ndabuda ndakasiyana nazvo. Handiti ndokutoenda kwandakaita kwandakaita zviri mufoni achitaura kuti handichada imba uyu. Sokuti ndakati handichada imba handikutozvinamba but handiti foni ndakatengerwa nechikomba. I think foni ndiyakanoitenga kutaura ndakazopa mari yake kumba akatondimhanyisa ndakanokureta $50 kuna Lisa kuti ndimupe foni ndimupe mari yefoni yakuti ndakatengerwa nechikomba ndeipa foni yandaishandisa handiti ndipe munin'ina wangu nanhasi munin'ina wangu ndiyane foni handina kuti ndochakuita chikomba changu chakuita kutenga foni. Aiwa sutaura iyoyo ndiyo foni foni yawo wakatenga wega ndiyo yefoni saka ndoya wakazokukani andiri murikubva zvirubva kunkwasha kukwasha kuti kumbeze rinenge rakurema kufunga saka mino kuti munotowo kudi inini panyaya yanjadzi yangu iyi nemukwasha wangu mukwasha rwesaidi munin'ina rwesaidi weropa inini nemukwasha uyu kana ini nemurume tiri chinhu chimwe chete tirivaira soko tiri murehwa tese handimisi kutsvakanira mano muchizviziva here kuti mumana medu muno mune chiitiko chakadai sechichi kwe13 years vachigara vese nanjadzi yangu asi angagara nanjadzi yake wakapa mwana iye ane 10 years kanzikakanzi akupenda kuti 11 ndakauya neSouth Africa last year akandiudza kuti magarara kuti murume ndikamuudza kuti hanzvadzi mazuva nekune nyaya dzekuti vanhu varikuurayana nenyaya dzeviolence mudzimba ndikaenda kumba kwavana vari 2 ndikaona kuti vese havana vadiki. Chandakaziva nekuona ndechikuti vaidanana nazvino vanhu ivava vanodanana tiri dare hatisi kunyatsokuziva kana kuona zviri mumwe mavo vaviri ava vanodanana ndo chinhu chandakaona muna September gore rapera ndikakansela tikawirirana. Asi chandakaziva nekuona ndechikuti mukwasha wangu kana munin'ina wangu akanga atora hembe dzake kudhara mumba umu asi akatenda kuti kubva izvezvi manje ndakuchibhadhara rent kubva izvezvi ndakuchibhadhara mari yechikafu zvandikutaura izvi ichokwadi. Akandiudza kuti tadzana kwese kwakaita nenjadzi yangu ndikamukumbira regere inini ndisati zvara kuti mukwasha zvinowanika mukugara asi chandikukumbisa kugadzira kwakaita sei kwakanaka. Akandinzwisisa ndikamukumbira mukana kuti ndipowo mukana ndigodzidzawo hanzvadzi yangu kana kuti mutenda ndigone kufamba ndipe hanzvadzi yangu ndigofamba naye. Akati zvese ndinokutsigirai muite zvese chandinoda mukadzi wangu adzoke mukadzi anonzwisisa. Ndichimufonera mukwasha kumba kuri sei taitaura parunhare kusvika azondiudza muna November kuti Tsano ndazotora decision. Ini ndaiziva kuti ane mumwe musikana kuti hanzvadzi yangu angandiudza achingonza kuti kune mumwe musikana ari kupinda pakati pano nemurume wangu chero makagadzira sei hatisi kuzombobudirira nekuti kumusikana iyeye. Kusvika andiudza kuti Tsano ndatora decision yekuti mukadzi handichada handichakurambana nazvo semunhu angachiziva kuti vanhu ava vari nguva vachinetsana vachirambana. Ndakati aiwa ndinogamuchira mukwasha
sezvawatora danho iroro iwewe zvochiita chiuya negupuro zvimwe zvese tozitangira ipapo uya negupuro kutoratidza kuti warambana nehanzvadzi yangu nekuti if anything happens ari mumaoko mako pari zvinhu izvizvi ndinofesana newe zvakare mumatare edzimhosva kuti iwewe ndiwe une mwana wedu takabvumirana panhu ari papo akatitsani peungano ndimbotsvaka mari ndimbosanisa mari ndimuna November takati kubva musi wa 1 December tozanoka izvazvo zvokuti gupuro ndobva andifonera ndobva ndipese papo ndinaifonera mukwasha mazodii zvikanzi kunze kwegupuro chimwe chii ndakati munofanira kubata mombe 3 tozvinakamutsanangura akaenda nehanzvadzi yangu iyi kung'anga zvatisingazive yedu isusu ndokwachaitezvo kwahomwe yacho hatina zvatembosa ndozvokuitika nekuda kuti ane zvaaiona pamudzimai wake kana ane zvaaiziva aida kuzama kubatsira mudzimai wake kuti vambai vagare zvakanaka asi akasvika pa kunobatawo zvemudzimai kwedu zvatisingazive isusu ndokwachaitezvo mombe yekutanga yandakamutsanangura ndeyehumai yechipiri ndeyekumara mwana wavo nokuti haana kungobvira akagorora mukwasha kwedu uyu haana chakabvisa paari kutsanangura achiti hama dzemurume hama dzake dzemukadzi adzimude ari kutsanangura varamo vake vaitamba navo chiramo haana bhurambo rwangu nesu isusu masitezvara ini ndakamupa wedi rangu kuti hakuna nokurova hakuna nokutuka uya kugara nini pasi baba wemwana vanonzi veviri vakafa pamukuru wamugodfrey ndakamira panapa ndikumira sababa vemwana uyu achiudza mwana wake hure zvakawanda zvakaitika mumba umhanzota kurohwa kari vanorino ane vanga raenda robagumbu pakapo rekupa ane vanga roba nesimbi mubvunzei vese vari papo anozvinzwisa zvakatsanangura musi wandaizama kukanzera kuti zvese zvakaita yedzai vese pamunogona kuti muregererana tigonopenda kumberi muchidimbu ndiyo nyaya yangu ividai kubereka kunorwadza hapana sina kubereka hapana zvakare anga kuti mwana wake ashungudzwa zvakadai handakuramba kuti mukwasha wangu arambe mukadzi wake waasisade 1 asi kuzvinorore mumwe mukadzi iye hanzvadzi yangu asati aipa gupuro handizivi kuti dare riri kuti wokudii naizvozvo ndatenda zvangu kuroora zvazvo handiti maodhorambambo akaita 6-7 vakadzi anomurume asingabvumirwe mukadzi kuparika varume saka nyaya iripo ndeyekuti vari kunetsana dai vanga vachiwirana kuroora hakuna basa kuti ane kodzero yekuroora akati vaanoda amene iyo wacho kazi hamuchadanja izvozvo inini mukadzi handichada ndikusheya mukadzi mavanzotsana mataura kuti vakandifundira ruregere kuda kuti vakazvinzwisisa nyaya iyi yakambotaurika shuwa mwana wavo akakanganisa zvavanoziva vakandikumbira ruregere handiti akapama futi handiti ndo pandakazo paakapama pechitu kwakutozondibudira pachena kuti foni yakatengwa nechikomba changu ende handichada imba paaudio iyoyo pakadzokorwa kanenge 3 kesi handichada uyu handiti ini ndikabuda ndikaita foni yacho ndinayo pananotoonazvabereka anogadzirwa padzakauya motokari nyowani ndiona mambo akatsirwa kamusikana kaasikazivi kana wandiova uchada mukadzi aiwa tikumanikidzi asi mukadzi angati inini ndichiuda murume wangu achiita chikomba aiwa achikomba aregera asi akaita makaregerana kumbirana regero nguva yacho iyiwa ndopaatsokorodza ndosazondibudisa mubati ndutaura zvemunhu wandakanotaura naye akandikumbira futi regero chikomba chacho iwo manje ikazvikuitika mambo kowanda kutaura zvikadzi aya mangwana uchamudawo aiwa ini handichada saka ndokowanda kubatanidza mwana uchamuda saka usati wabatanidza imba yako imboturai kunhwise kutadza kunowana ndikaregerere kana apisa muriwo kwete kuita zvechikomba ini handii nyaya kuti zvinhu zvacho hazvina evidence but zvakawanda nyaya yepanga iri kutaurwa natezere kuti ndakarova mukadzi uyu
akabhurwa kumusika nemakireti nemumwe rasta so vadhumanisa vanhu ikoko nyaya yakaenda kupolisi anditi andina kutera weyo ari kurohwa nemarasta iriko kupolisi nyaya yake handisiri ndakamurwa akarohwa nemakireti emadomasi kumusika zvepangada nozvirapa bhadhadasi bhati tofunga kana zvichikwanisa nechivanga chakatema chirapa nedombo ndanokwabva uchigayo aiwa izvi zvedu zveviolence ngedzemapurisa satiidenda zveimhaningati kungoti amai makasimudza ini vanga ndida kutaura ndevekuti mukuwasha usatenderera hako hanzi namambo vanhu vese avakamira kutongwa ingoita kuti wogaga yakarehwa iri kana usingachada hakusi kumanikidzwa mambo vakuti isununguka but nyaya yekurova usarambe nekuti wakatomurova nesimbi ukatomudrive ukauya nepamba ukatozoyava manhero acho chindikumbira regero $20 ukapunza foni ukapunza maspika ukapunza TV yaakanga atenga nemari dzake pamusoro irikutaura nokuti matakamanidza munhu mangwana munozoyara bhokisi vachaurayana mukadzi anonauraya murume anogona kuuraya mukadziva handizive zvinonoitika saka hatingoita izvokuti irida kuti imi chitaura izvamuri kuda zvokuti pane mwana 1 mochitaura zvamuri kuda ipapo chimbotaura naipati zvatinenge taona izvi hazviitike inokatora achiramba pano rezamutautaura pamusoro echangamiro ndakamira pana pane manzvadzaa ndakaitokumbira kuti mambo dai makwanisa zviri mangopedza nyaya yacho nekungopa judgment iri kuti tafunga zvakati nokuti tinzi takwanisa chiripo chatinenge kutaura techi pamwe munogona kuwirana asi dare vanhu kana vachirambana ine mutongo wari wasiyana nekuroora ukadzi kana achiroorwa zvinoripiswa semaberekera aita vana kana ane vana vairi imombe mbiri kana iri nhumbu mwana iyeye dzinoverengwa dzese dzakabva ichidzo inenge iri mwana mombe ndoye vanhu vari kurambana hapasisina majasi hapasisina chikati nokuti achazonoroorwa saka wenyuyo ane mumwe chete mwana hapana imwe nhumbu yakabva ane mwana mumwe chete yatomombe yakazvimirira zvemidziyo munokwanisa kunyora pasi modista iye wozoona tichiri pano padare mobvumirana kuti kana muri kuda kuchenesana achidawo kutiwo zvinhu zvake pamwe zvamurida arida kuroora anenge achida kuti mukliyani musazonetsana pamberi munogona kuedzana ipapo munonyora pasi tora bepa munonyora pasi iye tomba listi yake ndingazoda hembe ndichiramba munhu kuda hembe ndogara nehembe alright mirai muchitaurwa namama shamani iwo vanhu varamboizoa zvaakaita kana zvaasina kuita samambo dzangozvitambira pakuti hauchaenda mukadzi saka patinoita kuti wochibvisa mombe mbiri echipiri ndemwana uyu aripo yaunopambira nokuti vamwe havachawana mombe yehumaifu nemombe yekuti mwana mombe ndisi kupokana nazvo zvinoya rini sinopa 3 weeks muno hatichada zvichemoka voice wakanzi wakanoroora 4000 unayo imi munopa 3 weeks asi imi muwaniro wangu handinoziva kuti ndinokwanisa kuwana
ndine 2 months. Aiwa, isu tinoita zvatiriita kuti ndezvedisi mitemo watinopuwa. Unotoona kuti patinoerenga taseyanei zvotora mapepa atinopuwa judgment yemunhu inoita zvakati 21 days. Iwe kana wachinge wariya unouya ndaona pakati. Hazvina kuipa ndaumbopa ndakaramba ndaitozvidawo asi kuti takangotadza kuwirirana pajudgment yavanga vakundipa iwo ndozvaita kuti tisvike duni zvotidei takatopedzerana tega kudhara. ndikuda kubvunza kudare kuti ndoda kuziva kuti mombe yacho vanogona tudiki pamusoro pazvo ndokura kubvunza kuti sakuru vati ndiirekere hasina basa nei. Polisi alichashanga nokuti kamwana nyara andayokuroora chokwadi saka apa tachaje nomwana nyara mwana nokuti nanhasi kwazvenyu hazvichamise mangwana muchazomona akuya ndopainozosenza listi yenyeru nekuti mwana mudiko ndinoziva vanhu vakomana vanoramba vakadzoso achamona mwana yaugisa apfuure paa aiwa muna mombe tinochadzetauchaja mombe 400 tiri kana mangazo newana ine 250 ne300 aivaizodare tochaja mombe 400 asi ndinoziva kuti shamari taziucha mudzokero wakononeku inozvi kwakangara unomuziva kwakangara ndopurazi kwamwido usanakidzwe nezvimwe zvimaguma mukadzi anenge akakangadza unenge wamusiya mwana mudiki haarege kupoya kana agere voti vakadzi vakuru vanotopoya vari mumwari mavo ndowe mwana mudiki watiya kugurere Ndinoda kuti nditaure ndichidaizvo mai takudzwa nababa takudzwa taurai zvinhu zvechokwadi zviri kunyatsogwa pasi pasi pemwoyo yenyu neruzivo rwenyu. Mai takudzwa usafuremere baba takudzwa nyaya, baba takudzwa usafuremere mai takudzwa nyaya, nokuti muri vanhu vakaberekerana. Izvi zvaitika zvinhu zvinowanika handiti iwo unogona kuroora woenda kuyororwa woenda munorambana futi ikoko modzoka futi mogarisana muri vanhu vamwe chete. Saka kuti nyaya yenyu igadzirike ngaitaurwe chokwadi sezvazviri. Munhu kwawakakanganisa ubvaonesa kuti apa wakakanganisa zvisinei nokuti tiri kutarisa side right. Mbomilani mbopedza kutaura. Chandiri kutaurira izvi ndechekuti pane nyaya iri kutaurwa yokunzi uyu akazoita musikanzwa mushure mekunge akaramba for 9 months for chii handiti. Izvozvo isusu sehama dzatapiwa hatizvizive, tinogara panzvimbo imwe chete, taiona vanhu vavari pamwe chete. Pakuzorambana kwavakaita ndezvamunaniko after pabuda nyaya idzi dzokurovana idzi nokupwanyirana midziyo nokudidi zveshuwa midziyo yakapwanyiwa hatisi kuzviramba. But kana uyu anga akatizwa nemurume ane hama 1 here yemurume wake akauya kuzoti bamnini mukomweni kumba hakusisina akandiramba, kana kuti atezvara mwana wenyu ndasiyiwa ndandega, kana atete hanzvadzi yenyu kumba hakuna. Zvinhu zvakadaro hazvina kuitika. Saka hatisi muruzivo rwokuti mukadzi uyu ane paakatomboramba akagara ega aitouya kudzimba kwedu tichibika naye tichienda mumba make atinotipagurira hanzvadzi yedu irimo vari pamwe chete. Idzi dzanyaya dzokugadzira kuti zvitapire muone sokuti murume waanga akatiza mukadzi uyu aida mukadzi uyu, nokuti kubva pakutanga ndisi takatanga kuisana nemuroora handiti tichiona zvataiona tichimuudza akati ndokutwara imbabvu
akati ndinokutyora mbabvu amai chaivo wane zvavakatomboona vakati ndinozvitaura sei ndotyora mbabvu neupi nekushu kusvikira isusu tese takazongoti no sei zvakadaro ngatiumiridzei zviripo nokuti iye ari kuti ari kuda chi mukadzi wake saka kana akazozviona zvikazomusvika pabhonzo vakazorambana ngavachirega kuda kukiretirana nyaya zvekuramba maita kudza ngo asina kuramba pavakazosiyiwa after varovana ipapapo vabatana nemafoni wayo nezvinyi ndopakazobuda uyu ndofunga ndezvamai ndopakazoita uyu kuti azondoroora muna December papa kuroora akaroora zveshuwa hatisi kuzviramba asi kuramba uyu anga asina olalo kuti anga tinaye mumusha uyu mukadzi iri hanzvadzi yamavhungwa ndino first born mbameni uyo akasiyira last born pamusoro tokuva pakuita zvakurambura ndovaitombouya chinditi unoragara anodzoka achigara muchwaridzo ndimai uya pamba pangu uchibva kwenyuko uchazotiti unoragara anodzoka achigara mumadoba achigara nayenepo ndopakatsakatsaka hembe dzake akazotanga hembe dzakagadzirisa kuti erotomba kugara izvezvi ekuti andamboti mudziana taurai zvinoita kuti nyaya yedu ifambe atinaona nyaya yaidiyaka makaroorana neseiso kutiso andiniokachate uindokukui vaninava vachaitwa chaite vakasingasigana asinga ndingamusikana ndimutaurana nimamoininoera mukwange achete akasokotodzwa nemaitireni makawanda munorora saka zvatataura tazviti mazvibva obvisa mombe mbiri mombe teta 400 imwe mombe ndeamai iyi mombe imwe ndedanga renyu matizva kuti pane mwana ukama hawadi haupere pakatoumbwa ukama nemwana dai pane nhumbe yakabva aitochate uyu akangoti akaponya zvinhu zvangu pati akadzekera takakwani kuti ndodziziva zvinhu zvangu zvakandipani nehembe dzangu dzaanadzo dzakwana pamusoro sekutaura kwandaita kuti hatidi kutora saidi uyu muroora wedu uyu hazvisi kuzochinja midziyo yakapwanyika zvishoma vachirwisana vachirwira nyaya yechikomba tipi saka kana kuri kubhadhara zvichinzi vabata kuti vanofanira kubhadhara midziyo iyi zvakubva kwamuri dare kana achibhadhara ngabhadhara nekuti midziyo yakaita sei yakaputsika kana vakapiwa nguva yekuti ngaatsvange adini mhosva inowanika pamunhu asi hatisi kuzviramba midziyo yakaita sei zveshuwa yakaputsika handingaroverere tapiwa endadzi yangu seblad hatiri mukuzviona saka tikuda zvinoita kuti tisare takayanana mangwana tinogara munzvimbo imwe chete kune mwana wedu hatitadze kuti tiende tinoonawo mwana kana kuti mwana akarwara uyu auya titete mwana wenyu akuita sei ari kurwara tibate pamwe chete saka hatidi kumusiyawo aine godoro kuti zvinovandiramba patipanyira midziyo yangu zvinokanganisa kuti mwana wedu midziyo kune chiku akapwanya foni netv neredio zvinhu zvinotengeka mari yazvo mari foni ndakatenga 150 ndiyakatonobhadhara redio ndakatenga 60 netv ndakatenga 85 oni ndiwo akatotenga ndiyakatenga katiti zvazondipe mari yangu ndakapa mari yangu because ndiyakaenda 150 plus 85 plus 60 ndinomoda unozvitenga iyo unokwanisa unozvitenga here umuzvafira kutenga ndinga because foni yawedzero zvinhu zvese ndizvo but foni avanyepa 150 foni ndi $100 yei nde $100 aisi 150 anditoziva kuti yakayana nditi 150 ndakapa mari yangu because ndiyakanoitenga makapa 150 akabaye kana wangomhandiredeeviaezakanaizarambozia unokobhadhara mari pane mwana yandini mangwana ndemona pfumbiro uchadzokera akapumbira
kuti adzokewo Wati? ndinofumbirawo because akandisiya kakandisiya For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.